Ingwe. Maswera sei baba. Ite. Ingwe. Hasuyazoziya. Saka unokunoka madu chichiunesa. Ndakuzoti ingwe. Mai vari mera. Medium. Ingwe. Tsori kunukira wani. Ingwe. Uvunzeni. Ite uri meli wako. Kumbobvunzawo. Chaunobvunza ndichichi kuti watadza kurara. Wakura njara bafuna zvinoshitika. Zvichiitika. Zvinoshitika. Madha vari mera. Unoona mangwana. Manje emergency. Emergency manje zvibude. Chi? Emergency. Emergency sei? Pane inguva deidza kana varimo handiti 3 minutes past 2. past 2. Oi past 2 nai. Inganguva dzotofamba. Baba, ndinopedzere nguva ndachikumbirona meeting. Ndochokwadi ndomumeeting handingambora ndingatorara ndiri pano. Dai mangoda kuti vabude vauye. Iite. Maswero semeeting. Asi zvinhu zvamakuita naitero ne. Tingaiteiko? Pindei mumba murare against tauri naye. Nokutotora zikombe. Meeting. Funga ndangokunokerewa zvinomira musha. Niusiku unoire neite kwakanakira. Aiwa kunombonaka. Kuchichirunisa. Nhau dzenyu nzinde dzandakanzwa dzandita kugadzikana. Dzaya dzenyu nareza. Saka ndodzawamukira usiku uno neiwe. Handinatombora. Atorara arina natombomuka ina ndamvura ndatorara. Ndo ina matomborara makumuka ina ndamvura ndarara. Ndandakagara ndakangotarisa nemadziro ndakadai. Chiri kukukonesa kuvata chiine iwe. Kuti zvinoreveka kana munhu achipinda muchechi masowe. At the same time aine murume asi achiita achifambi nemukomo wemurume wenyu. Saka zvinhu zvinotambisa handisandambozviona vaminimini. Iwe itaika. Handisandambozviona. Mashoko ako ayakaya. Taurira pasi. Ndorozwa kuti baba uri mumbomo. Kana vachingozvisa vanenge vangozvizivawo mama inoenda nete. Of course manditi ndoenda mupira kumwedzi but ndikutoona kuti mupira kumwedzi kwacho kutori kure. Kune maonero andiri kutozviita ndichitadza kurara kudai. Uri kuona itaika. Nyaya yako iyi ndinokugadzirisira ngeiwatodoti. Aiwa mugadzirisa makaomera ini. Mwana wenyu atondigadzirisira ndatomudza zvandamuudza. Yemwana wenyu atondipa 20 yake atondipa. Neite. Uri kuita madhirei nashora iyo. Anopera here madhiri. Amuno mukuru ba. Asi une nyaya yeshora iyo unoziva. Ndingati vanchataure zvakawanda nokuti uyu andipa mari. Aiwa ndiudze ite. Aiwa angondipawo ndidringa handingataure zvakawanda. Imi chidipa madha. Madha musadaro. Kutadza kurara kudai mwana womwe munhu dai mangondionawo. Ndione zororo. Nyaya dzaitai panapa. Dzikutonetsa because ndakutofunga kuti mwedzi kuzoonawo pera ndiri pano haasi bheta kana kuri kunzi kuenda ndoendawo. Asi mari yacho ndikakupa nyaya yacho iri kubva yapera ndi. Inobva yatopera. Ndoenda kudzidzana ndoinodzidzana kana uchiroora unongonzi hanzi makandinzwa nani ndiyo iyi. Nevhura muromo zvese ipapo. Maita basa. Maita basa. Thank you very much. Maita basa. Alright. Wangona. Ya zvichafamba zvakanaka. Saka nyaya iyi inandichabapinzwa. Ndichabapinzwa. Ndamuchandinzwa. Murume wangu yamuchamuzwa. Matovhara. Kutovhara ndosaka machiti vharai. Handiti. Ndosaka mandibvunza nezvemwanda wenyu ndikati hapana chandoza neta ndenge andivhara. Saka mangwana uri kumuka uchifamba handiti. Ndichifamba madino. Angawata uchada basa here naite. Uzogoya kuchitora mari yako. Aiwa ndikachingopedza mwedzi uyu wazara. Sezvo mandivhara murume apa sisina takuda pisi. Tototi muunze mabhero enyu mamwe acho titobatsirana kutengesa. Aiwa ngatirarame. Asi please ndapota hangu. Nyaya iitai. Alright. Maita basa. Alright. Chindonorara. Itai. Zvapana bamunini panapa. Urega kundinyadzisa kuita zvako zvaunoita zvezvo nditi. Alright. Nyaya yekungwiri kana wangojambira pese pese itai. Mati mukati nhasi ndozvidzokorodza. Aiwa hako.
uchazviita ndizvo. Aiwa. Kangoita zvawamuka wakaita nhasi izvezvi sote soone nhasi tiri kutodya zvakatonaka so. Tinotogara panapa zvakatonakisisa. Pasina kana problem. Handiri kuzvona. Andizvo. Mother. Muri kuenda kufuni market here nhasi? Nhasi handisi kuenda. Handisi kunatsonzwa mushe. Kuenda vanoita. Kuda kungoziyawo. Ndine munamato wandangida kuita. Azongoda kuita ndaenda. Ndaenda kupe munamato unokanda ikoko. Alright. Zvinhu zvifamba. Pane wapedza ndaroteswa pane munamato wandaroteswa. Uchada muhasha. Pane muhasha here. Panda muhasha. Uyu muti wandiri kuona nepanze musasa. Ndoda muhasha. Ndoda muhasha. Itai. Ndinoisa mashizha 3 emuhasha mumvura. Ndimumega munofanira kuita wekutanga kuvhura tepi. Makuseni isati yavhurwa nemumwe mvura iyoyo. Mochichingidzira mukachigubhu. Kana ka 500 munoisa mashizha 3 emuhasha. Wapedza kodza pamuhasha ipapo monyora zvamuri kuda kuti zviitike. Teererai kamanda. Pamuhasha ipapo muchanyora nepeni yeblue. Ndikuda kuti zvakati zviitike. Ndikuda kuti so zvamuri kushuvira imi pamihasha pamashizha iwayo emihasha. Mudzosere mopota muchiti kana makuenda kufree market mogeza kumeso. Mogeza kumeso muchitaurira mogeza kumeso 3 days. Munoona zviri zvitofu tanga kufa. Hainokuti zviri nani munoti zviri nani but mukatanga kuita izvozvo munondibvunza kana pei munondirwedzera. Kana kumushani muzombondidzinge because nemato rende kubatsirai. Itai iwewe. Zvakaoma. Nhasi handisi kuenda manje. Alright. Saka munamato yako iwe pamwe mangwani. Ora koma madi kuti ndinhinge ndikuendere nhasi. Itai. Pane kuti shop ivhare noti kambani ivhare noti murunga wapo. Madiro kwaunoita mari unganozwira kubasa kwangu iwe. Bless. Bamuni. Mamuka. Tamuka mamuka seiko. Ndamuka boy. Handitika. Handisi kuona time. Zvaitai mungazvigoneri bamunini makusena naye. Iti. Yeah. Anobvaita kudzikamira kudai soitai mukangopinda chete. Pane wakaipa. Pane pakaipa ka? Handikuzviona hangu kuti kubva pamakauya pakaipa zveshuwa. Tai hasi dzikame kudai. Totokutenda ishuwa bamunini. Iti. Wahombeka. Ngokandai kashoko bamunini. Dzimwe nyaya dzoda kudare. Yawa, aomba. Aiwa, handikuzviona kuti mukuremerana shuwa. Inge vane nyaya dzavo. Itai. Ndakanoisira bamunini chikafu. Chikafu chenguva icho tinayo Grace. Tika inei bamunini. Hazvo kudya kuseni zvanetsa. Vaitai mukatopotsa chitosevha vamwe kudai. Unoziva dumbu rake chete musikana. Kuchiri kuseni. Ndiri kuti itaira ndorijaira ndikutotanga kutorinzwa. Urijaira? Shona yacho. Pamukonda vana urijaira stay. Shona yacho iri deep. Asi harinenzi wani naye bamunini. Pamwe ndere mabasa. Ndinenge model kana baba panje. Wandideza. Ndaona tati mbwe wamira. Iwe itai. Ndovunzwa kuti dzoko bamunini. Siyoka. Zvakaoma. Shamwari kuindava shamwari wazokanyanyisa kurarama kwangu here. Unototora advantage. Ndichida kuti ndipoya. Iwe mami. Unototora advantage. Todaro unoziva. But wona ka secret yako yehombe iwo ndinoda nendichengetedzekete. Makuiteka itai kudziro. Alright. Kuri kuone vari kusvika. This kind of sister. Murete. Boma sister. Matitsika. Tatsika. Keke. Kutsvagei kutsvagei ausandisati urutsvagei hauna undidzinga kumba kwenyuko uri kutsvagei Aufunga be. aiwa undifungi uri wandifunga izvezvi so nguva yese ukaregera undifunga waudzwa makuhwa ako naitai Musiye parori shana akabatikana nezvazvataurwa nauyu. aiwa ubatikane nemakuhwa akawatadza kuchandibvunza kwandiri here wakatsamwa kwati kundiranza kundudzo tongo uchanditsika nemotikari yako Una bheki asori. Unaenda kokumbira ukaumba yapadheni che. Ndaura manyanogisa ndotobva mugadheni usona shena yache. uone kutaura ine nzara manje ndopuwa kundifunga wakatadza kana uzombondifonera
wave nenzara ndokuva kundifunga izvizvi mama wangu aripo dondorovesa namama wangu ndosvika ndokuti ndiwani iwewe ichingobva hako fana mama wangu asatova neutano pakazouya chaina handikwanisi baminiposekumba kuribo aiwa rabai makashinga ndozvinoita rudo dzimwe nguva vanhu vanotonetsana asi vanotozongowirirana chete ore tasi munongoya hemuri maoko musingavai kana nedrink asi next time kana makuya neapology mungoyonedze drink kuti tizokubatsirei udzosa bhebhi renyu bheki tinoenda kuti chienzi murikuiteikokaungana kudai mavene viwanikwe hanzi ndiwani donzi ono onoyo ite chichiri kuitika aiwa uendeka nemukomana tikubvunza kuti ndiwani madam vari kuti hanzi ndinani donzi ono ndogara pasasa muno muruiti nandayozona shamwari yangu inini kukana uchimuramba auya zoonani munhu kana uya shamwari yako yacho ichikuramba jokusmith murikufamba vhunduke iwe apa tinozosiya foni yake pachaja hanzi makwavo magetsi avo ari kunesa ndingatadze kuvhunduka mwana wangu uri kurogo vusikana kauti taura izvetu iwe tokuona iwe unozoyanisira foni yako pachaja wosomboyasora foni yako pachaja ya ndandichida kukurova shorai dai anga ari mukomana wako uyu yabuda muno nezvandakambonzwa naitai paya ndaikurova nhasi mamati ndizvo aiwa auya asi one of the people asi unomuziva kokamuona wacho aiwa fansori ndingataura zvakawanda iwaitaika asi ndaifunga mukomana wako ndainda kukurova nhasi and itaiwo zviregedhi zvokupota uchisira vanhu machaja pafoni pano muchatipinzira mbavha ini wakambondiona inini chai ndichiisa foni yemunhu pachaja hatirere musikana udzikame iwe uchimutedzera iye musikana iyo ongopinda mahwani ongopinda mahwani papa ipa wandoona uyu aringatanzanisi munhu ari bhoba ndinoenda kubatsira sei wanga wasvikirwa pamba pevaridzwa waiti zvavaita vaibva wangododedza mapurisa because uyu mwana wechikoro asi tasvisa 18 asi tasvisa 18 unotendeiko hamungotende nemuromo ko munotende nemuromo mazana asisombodhila nchidaro ndatonitokumhanyira pamamhanyira ndaita dai wandoona kana dhasti ravhunduka patsikwa road ndini grina ndipo nigirina ma5 mairi naumhanya amhomzo vasati vaningirina nigidini ndipo ma5 mairi daumhanya mhomzo vasitanga vasati vandibvunza ndatosiya nyaya yacho ichitopisa izvezvi inini shamwari ndina zvemari zvokuvhara muromo izvozvo shamwari handisikwanisi hausikwanisi hausikwanisi nezvandakuitira pa unoziva kuti nyaya yako ndasiya ichitaurwa umba izvezvi hanzi uri kuti hanzi aorit seka ndidzokere ungoona kuti zvinenge zvichazonzi chii vanongosvika panapa because vanga vachitondibvunza information yekuti unoziva paanogara here because uyatozosvika pakuda kutaura chokwadi ndauya navo because handikakurerere mahara shamwari iwo uri kuda neandaiti dai waingondipo kana ma5 mairi ora ichindipo kakakapetwa wena kakakapetwa wena wagona iwo iri bhore kandinopedza mahwana ako iri bo saka ndakamirira kachauya ri kanogona kuuya mira ndifambise nyaya dzacho unongowedzera imwe ningirira paanouya pacho ndichatera iri bo waitako utani bhebhi rako ndea aiwa kochiiko naiko
rakarohwa chaito. Wasikuzviona kuti munhu asi munhu wemushera. Manaka. Vanenge vatimatarisa emakumba angu kuti vanhu varotomatarisa ndii. Patikeke. Muedzero undite pamwe ndomuedzwa uya. Manje ndinopisa ndokona mubajoni kuti waita zvari muchipatara. Ndinopisa manje. Apa uchaziva kuti kusaperi ndakapisa murumo goyo uda kuti uyapwa ndiri ndokupisawo. Atokona ndike. Temunhu wandoda so. Ngatoti ndakutengera zvangu maorenji ndaona chinhu. Aiwa maorenji echiwanitesa panapa ndikafadzwe nemaorenji eri ingwani waiti waichiziva wani tondipinzisa stress nepasine wauya panapa ka ndisiri mbori mustress yandiri inini nditongonodzana gurezvo zvakaitika because hapana chandiri kufira fambochiona it's okay apa ndakutora scarod saka ndingonodzana gurezvo apa unongoda kuudzwa kuti chiya ikukunetsere nyaya yacho ndeyako ere vaudze wane dzawo totangira ipapo manje ndichotozvoni ndokwangu manje kwawobuda ndokwangu manje uita zvokurwisa hati vanzoda kusunga vanhukadzi pamakafu but ukuti vanhu mirai nditsanangure hapana ndokutsanangura handizontora nyaya dzavo Josi ndiwe maiwe muri ndirwadzisa kani Josi ndiwe ofisa nemangwa Josi ndozvawafunga here sawaida kurava neni kuti zvakozviita handiti yangu wozvotaurira nazvo handii unotaura kustation aiwa isu tinoda kungokuendesa tanzvana kutsvaga aiwa iwo murume wawakasiya wapisa akafa taanenge tichikutsvaga baba junior vakafa tatofungidza kuti wechito wakatozviurayawo naiwo kazhinji kacho hamufanira kutora mutemo munoisa mumaoko menyu kutsama kunowanikwa asi taisa pazvakasvitsa wakatsamwa watazozvidzora ukatora mutemo ukaisa mumaoko panzvimbo pauti mutemo wokumirire ndiwo wakukubata dai wakangosiya wakazvidzora usina kupisa murume dai nhasi uno usikusvika pano ngatiende newe isu hatina damudzwa isu hatizi nokubata aiwa tichakubvisa